pamunoimba Gloria ngave Gloria madzibaba sipineji woye sibi wewe pamunoimba Gloria ngave Gloria madzibaba sipineji woye sibi wewe Zamara vapugama pamaso wea madzimai getu life ya maremera vedu we madzimai vero vanoda kuziva zvinotaurwa nedenga roko na chikombe. Ndirikuti iko inini mapostori hama yako chaiyo ndiye mudiwa wako. Ndirikuona hangu vamwe vari kuhumana mukati umo. Kana uchida kuzionaka ingonobvisa hembe pamberi pababa wako kana amai vako kana even munin'ina wako even hanzvadzi yako uone kuti pana anomira here ipapo. Vese vanokutiza vachiti wakupenga asi bvisira mudiwa wako anotoswedera padhuze newe. Saka ndiye hama yako chaiyo yepadhuze iyoyoyo. Varume vazhinji kandirikuona kuti vari kukoshesa masmall house kudarika mhuri dzavo. Yambiro yandinayo kunana baba, ndapota isai mhuri dzenyu kumberi pane zvese zvamuchaita kana muchida kuona kuti munobudirira. Nerimwe saidika kana muchida kuona kuti small house hapana zviripo, endai nhasi munorara ikokoko mobva matanga kunyebedzera kurwara kamuchigwina hasi mbotora maminutes munenge makutodzingwa yangu koma ngamadi mamboenda kumba kwenyu. Ipapo ndotenda kakuti ipapo manzwa. Ndoda kungoti gaga pana uye utsanana apa. Ana madzimai vari pano ndinoona vakawanda apa ndinofamba ndichitenderera mudzimba dzenyu apa. Please yedzai nepese pamunogona nekuti mudzimwe dzimba ukasvika unotombofunga kusiya wakwesha stove, wawacha madish towel, wosiya wagezesa vana zvese namai vacho. Ndobuda ndoenda hangu. Madzibaba, mungabva madaro here? Shambidzikai ana madzimai imi. Ndouya kunana baba. Please varume buya yangu chengetedzai mhuri dzenyu. Batai vakadzi venyu zvakanaka Mirai ndikudzei secret hombe iripo pakubata vakadzi venyu zvakanaka apa. Munoona chiyana baba. Ukabata mukadzi wako zvakanaka, Mwari ari kudenga uko anofara obva akuropafadza nemumwe mukadzi. Yemeni mapostori. Ndisingapedze nguva vandisire kuna baba Chikombera nezviziviso kusowe. Baba Chikombera muchingopedza mazimai geti mopinda panyanga semazuva ese kanedzidziso. Asi kazamaiwo kubhalansisa kadzidziso dzenyu madzimai geti, musawandire one side. Ndatenda. Mapostori, chiziviso changu chekutanga chakanangana zvacho nemasingle ladies vari pakutsvaga. Muri kuswera muri pano pasoweka muchipuhwa zvenyu nhombo nemvura dzekutsvaga varume. Iwe ndo paunoswera zvako wakaisa ambuya paprofile picking pamastatus. Gore rino uchawanikwa neari kumhepo. Ndatopedza newe mwanasikana. Kunewe kamwanakomana ukaona musikana wako achiita kunge joki, ndizvozvo zvinotoripo rinotori joki. Hapana imbwa payakazomboita kunge huku. Virima hako kane hasha, ndatopedza newe so. Chiziviso changu chepiri ndauya ndakanangana kanemi masmall house. Ndezvenyuka zvekusimbisana pamasocial media muchiti hakuna munhu wemunhu manje kakunze kuno kunorohwa munhu mongoudzana ikoko. Then kunemika vari mudzimba mukaita zvenyu mamudzi enyaya yamakanakira kure, aiwa munosiiwa. Then tatarisana kanezororo reXmasiri. Ndakumbirisawo maladies. Kana muchinge makwira zvimutundu musereka, ndaikumbirisawo please musungirire zvimucheka zvitsvuku muhuro, nekuti tanzwa nekudhakisa vanhu vasirivo. Konhai baba Chikombera zvadii futi. Zive zvekutaura kapane vanhu. Itai muchisefa kandapota mumire panzvimbo inoyera imi. Ndine urombo kababa Sibi. Chingomire zvangu ndingoti gaga ndakutopedza. Please ndapota hangu varume. Kana muchiende henyu kunze kwenyika chingotakurai zvenyu nevakadzi venyu, nekuti mukangosiya vakadzi venyu kunokuka zvakangofanana nekurima nzimbe kuseri kwechikoro. Chiziviso changu chekupedzisira mapostori kune vese vanga vasati vanzwa new update kubva kunana chirembaka vari kuti HIV AIDS ndiye vakadzi chete, isusu varume yedu irebhisi, chikonzero igaroziva. Ndatenda. Rufaro kwamuri, rufaro kwamuri, rufaro kwamuri. Ndinofara kupiwa umwe mukana kuti ndidzidzise paungano yaGabreni. Sekutaura kwaita baba Sibi kuti panodiwa balance diet, ndichaedza kuti ndidaro, asi ndakaronga kuenderera mberi nedzidziso yedu yelast week. Saka ndiri kuda kutanga nekumadzimai uku.
Tingakunde sei mweya wemakuhwa? Makuhwa akafanana nezvirwere zvakaita sana COVID nana HIV atoripo pamakiller disease. Vamwe mungatoshamisika kuti makuhwa anouraya here. Ini ndinoti hongu makuhwa anouraya. Makuhwa anouraya ushamwari, ukama, munhu kutofa chaiko warohwa waita makuhwa. Saka ndinoda kuti nditaure masymptoms emakuhwa kuti vanhu mugozokasika kuzvidzora. Symptom number 1. Ukanzwa nyaya unoita seunotsva kana kuzarirwa. 2. Unoita seuri kutandaniswa, wanonokerwa kusvitsa guhwa. 3. Ukanzwa nyaya hope hadzibati, haudi kurara nechikwereti chenyaya. 4. Kana parufu chaipo, unototi dai mharidzo yapera tatanga kutaura muparidzi. 5. Munhu ane guhwa hagonogara pamba pake. Anofarira kufamba kunge ane mashezi nedhongi. Ndoda kutsiura vaya vanoremedza vamwe nenyaya dzavo. Watonzwa kuti hee asikana musazoudze vanhu. Unenge uchida kuremedza hani nezvinhu zvako zvawatadza kutakura iwewe. Asikana, hakuna secret inodzwa munhu panyika pano. Chimbofunga kuti ko iye wandiri kuudza masekret angu ese, zvikaenda nepamwe otanga kupenga zvinozopera mushe here. Aiwa asikana ngatisiyei makuhwa. Ndouya panhau yevarume vanoswerera kutsvaga mabasa. Nyika ino yakutoda kuti vanhu tingoita ana muzvina business, nekuti ukasangwara muZimbabwe munomu unogona kutotsvaga basa kusvika basa rako ranguva rekutsvaga basa. Musazoshamisika muno munyika muguta reHarare. Ane $10 anogona kuswera nenzara, but ane $1 adya sadza. Iwewo uchishayirwa chenji. Zvirimo mumagwaro. Magwaro anoti uchazviona asi hauzvidyi. Yeah. Na. Zim Touch Records. Sipineji woye. Sipineji nai. Programu ya Pamunoimba Giroria, ngave Giroria madzibaba. Sipineji woye, CB wewe. Pamunoimba Giroria, ngave Giroria madzibaba. Sipineji woye, CB wewe. Zamara vapugama pamaso wea. Madzimai getu, Life ya varemera vedu we. madzimai vero. Vanoda kuziva zvinotaurwa nedenga. Roko na chikombera, Hazikupe chansi ya kuva nyenga. CB wewe. Pamunoimba Giroria, ngave Giroria madzibaba. Ndimi dzako pazinjarira ngadzivedze kwa Mwari madzibaba. Sipineji woye, CB wewe. Ndimi dzako pazinjarira ngadzivedze kwa Mwari madzibaba. Zamara vapugama pamaso wea. Madzimai geturudi, Life ya varemera vedu we. madzimai vero. Vanoda kuziva zvinotaurwa nedenga. Roko na chikombera, Hazikupe chansi ya kuva